The acting president aiwa General retired Chiwenga aiwa vanoadresa aiwa the burial aiwa the late Brigadier General retired Shadrack aiwa Dingani Ndabambi. Pane mashoko avanotaura aiwa vanhu avai vakatora mashoko ekuti aiwa General Chiwenga aiwa vari against aiwa the third term yaED Mnangagwa. General Chiwenga avasomboda zvisina kana basa. Sanapinda mashoko avanouya anokotewa avanoadresa anoti subscribe like turn on the bell icon. Timida paendo paniki mangwana anoposta mashoko anotaura panouya pachinyorwa pachinzi as we transform, modernize and grow our economy, may I honor His Excellency President Mnangagwa, who is living on place and no one behind. Let us continue heading to the mantra nyika inovakwa neve nevayo. Let us keep the revolution aligned by developing our country. Do mashoko anouya vachitega pana vachiti why is it our General Chiwenga vanoti let us keep to the mantra kuti nyika inovakwa neve nevayo. Zvinoratidza kuti he is against the mantra iri kufambiswa neYouth League neWomen's League yekuti 2030 mutungamiri wenyika weZimbabwe Masodanzo Mnangagwa vanenge vachiri kutonga. Zvazvanyatsa kubuda pachena kuti Chiwenga akatomirira utungamiri sekuwirirana kwavakaita mashoko ari kumobiliziwa nevakomana veYouth League nevanhu veWomen's League. He is against those words ekuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe must amend the constitution atonge beyond 2028. Kuti mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi pinda comment section medu, subscribe like pamwe chete turn on the bell icon.